The controversial businessman Wikino Chivhayo has lost his bid to secure a stake in the Starlink satellite deal due to allegations of dishonesty and questionable business practices. Zambena mashoko chikwati chizongobuda pachina kuti aiwa apa wana Wikino Chivhayo vaida kunyatsokurava vanhu scam, big scam, yaiva kuti aiwa this tender ranga rine mari kuti wasubscribe like turn on the bell icon. Timida panapa munhu wemwe Muchinzi. Chivhayo, known for his flamboyant lifestyle and continuous business dealings, sought a role in the state-run satellite initiative. However, President Mnangagwa reportedly blocked his involvement, citing concerns over Chivhayo's numerous scandals and outspoken behavior. Panapa nyika yese yakazongoziva chokwadi noti kuti aiwa kutenga kana kusubscribe pa the Starlink yamuza kuti aiwa yakaendochiswa muZimbabwe panapa zvakutongoita straight direct from the source wodeliverwa zvinhu zvako kuservice yako kana uchitenga iyo package aiwa unongosvika uchitongoiwana aiwa zvinenge zvitongori legit zvakuti you are buying it straight kutobva kuna Elon Musk. Panapa toona kuti pane this package ramuri kuona panapa ramuri kuona kuti aiwa pada kutotenga pada kutoona kutoita 373 and then kana uchingotenga your package unenge uzongotenga monthly subscriptions $30, $50 uchingoita kuti ungoda kushandisa akaunta sei kana strength yakaita sei. Patoona kuti aiwa dezvazvo kunzi this tender yapiwa those guys wana Wikino Chivhayo panapa maizongobuda muchinzwa mafigures amazonzwa kuti nyika yerwa pasi petsoka zvoti nyika yose yaisakwanisa kuwana access kwairi ndokuti vanenge vawana this tender yamuchiziva kuti this tender vanenge vadya mari zikamboiti mbotidza mafungiro eimori kudi pamusoro pechitiko ichi tiona kuti chokwati yazongobuda kuti these guys vangoinvolvewa nyika yose inotambura. Pene comment section medu kuti mafungiro enyu musanosubscribe or like and turn on the bell icon.